Amen. Maita henyu Mai Chinake nekunamata maita henyu. Ah, ndisingapedzi nguva kana vaverengi vedu varipo ndobva ndakusiirai nguva vachipedza kuverenga mai Mugodi ndokukwazisai and vobva matora nguva yenyu mazvita. Haleluya! Chiverengo chedu chinobva pamusoro yesangano dzvene raMwari. Chiverengo chedu chinobva kuna Mavambo 25 vhesi 19 kusvika pa 34. Musoro weshoko unoti kuberekwa kwaEsau naJacob. Vhesi 19. Zvino izvi ndizvo zvizukuru zvaIsaka mwanakomana waAbrahama. Abrahama akabereka Isaka. Vhesi 20. Isaka akanga ane makore ane makumi mana panguva yaakawana Ribheka mwanasikana waBhetueri muAramu wePadhani Aramu, hanzvadzi yaLabhani muAramu. Vhesi 21. Zvino Isaka akanamatira mukadzi wake kuna Tenzi, nokuti akanga ari mhanje. Tenzi akanzwa munamato wake, Ribheka mukadzi wake akabva ava napamuviri. Vhesi 22. Zvino vana vakasundana mukati make, akabva ati, Kana zvakadaro zvagondiwira nemhosva yeiko? Akandobvunza Tenzi. Vhesi 23. Tenzi akati kwaari, Nhumbu yako ine ndudzi mbiri, marudzi maviri avanhu eh, achaparadzana achibva mudumbu mako. Rumwe rudzi ruchakunda rumwe rudzi, mukuru ndiye achashandira muduku. Vhesi 24. Zvino kuzoti mazuva okubereka kwake asvika, wanei mudumbu make mune vana vaviri. Vhesi 25. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, muviri wake wose wakaita senguo ine mvere, vakamupa zita rokuti Esau. Vhesi 26. Pashure ndokuzobudawo munun'una wake, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaEsau. Eh, vakamupa zita rokuti Jacob. Isaka akanga ane makore makumi matanhatu panguva ya, yavakaberekwa. Eh, musoro weshoko unotera unoti Esau anotengesa udangwe hwake. Verse 27. Zvino vakomana ava vakakura, vaka Esau, Esau akazova hombarume, murume wesango. Asi Jacob akanga ari murume akanyarara, aigara mumatumba. Verse 28. Isaka akada Esau nokuti aida nyama yemhuka dzaaivhima, asi Rabheka akanga achidisa Jacob. Verse 29. Rimwe zuva Jacob akanga achibika zvokudya zvake, Esau ndokusvikapo oziya nenzara achibva kusango. Verse 30. Esau akati kuna Jacob, Dondipawo zvakatsvukira izvo ndidye, nokuti ndoziva nenzara. Saka vakamuti Idhomi, zvinoreva kuti kutsvuka. Verse 31. Jacob akati, Tanga wanditengesera udangwe hwako. Verse 32. Esau akati, Hona ndava kufa nenzara, ko udangwe hungagondibatsira chiiko? Verse 33. Jakobho akati, Tanga wandipikira kuti unozondipa udangwe hwako. Ndizvo Esau akamupikira akabva apa Jakobho udangwe hwake. Verse 34 yekupedzisira. Jakobho akapa Esau chingwa norupiza, akadya akanwa, ndokusimuka achienda hake. Nenzira iyi Esau akashora udangwe hwake. Ngaakomborerwe mashoko aTenzi anoperera pano manheru ano. Haleluya. Amen, amen. Maita henyu gogo. Over to you mama. Mama, mama chidhakwa. Isi gogo. Oh, zvakanakai mama. Manheru akanaka pa oh. Okay, you can take over mama. Mazvita. Manheru akanaka kwamuri mose. Ndinopa kuremekedzwa kune vabati vezvigaro, madzimai maprista ari pakati pedu, kana paina nababa vari pano. Neni nese shamwari dzangu dzerwendo ndichitenda nguva yandawana manheru ano after a very long time ndanzwa kuti ndinokwanisawo kutandara nemi. Ndine chandinotaurawo mugroup muno. Maita henyu vandindira rwiyo 111 etazoramba tichiteedzera muponisi kusvika pakuguma. Maita henyu vaverenga. Reading iri self explanatory, matoparidza matopedza. Ini ndichangonhonga nhonga mathemes, masubthemes arimo. Ndandati panyaya ngati main theme yange yekuti kuchengetedza zvikomborero zvedu. Asi imomo munyaya yedu iyi mune mamwe masubthemes anenge arimo, tunyaya twakakosha turi mukati imomo. Ndocha zita rechiShona rakanyatsonaka. Tinonzwa nyaya yedestiny, nyaya yepromise, nyaya yechikomborero, tigonzwa futi kuti favor versus favoritism, tigonzwa kuti kukachikira, grasping, tigowanazve kuedza nekuyedzwa, kukundwa nemiedzo nekushandisa chinhu chidiki diki chinenge plate yechikafu kuwana utongi, kuwana zvakawandisa, kupinda muurongwa hwaMwari. Nyaya yedu iyi inoti ndeyekuzvarwa kwaEsau naJacob. Isaac akanga ane makore 40 paakaroora Rabheka, mwana wehama yaAbraham, I think, ehe, mwana waBethuel wePadan Aram, aive futi hanzvadzi yaLaban. Isaac akanamatira mbereko nekuti Rebheka akanga asina mbereko, kungofanana naamwene vake Sera. Isaac tinotenda kuti akaziva kwekuenda kuna Mwari kunonamata kuti tipewo mwana. Mwana akazozvarwa Isaac ave nemakore 60. Regai timbodzokera kumashure timbotaura nekamwe kasubtheme karipo futi keseparation, kutsaurwa, kuti unowana zvinhu zvakawanda, yeah, so that you can achieve your destiny. Tinoona kuti Isaac anga ari iye mwana wechipikirwa kuna Abrahamu, kwete Ishmael kana kuti vana vaKetura nevamwe madzimai ese anga aripo. Mwana wechipikirwa aifanira kunge ari mwana waSera, ndo paizobva dzinde rerudzi rwaizotumirwa vana veIsrael. Kuna Genesis 12, Abrahamu anosarudzwa, opatsanurwa kuti abve muhama dzake aende kunyika yasingazivi, kunyika yacharatidzwa naMwari. Ndinobva ndayeuka tiri muform one kana kuti ya tichiita Bible knowledge, vhesi yatakatanga kuziva tichiita zvekucrema yaiveyo inoti, "Go now from your country, your people and your father's household to the land I will show you." Chinhu chakaoma kubva kutsaurwa zvakadaro, kubva mumhuri kuenda kunyika yausingazivi. Asi toda kutenda Abrahamu nekubvuma kuti baba vedu Abrahamu vakateerera, vakabvuma kupatsanurwa vachienda kwavasingazivi. Vhesi 2 ne3 inobva yazotaura promise yaMwari kuna Abrahamu. Ende tiri kuna Genesis 17 ikoko, tobata tichiri kungoona futi kuti panga pasati pane mwana anga abva kuna Sera. Tazosvika pavhesi 5, Genesis 17 vhesi 5, Abraham anochinjwa zita rake kunzi iye zvino ndava kwokuti Abrahamu, takuita baba vendudzi dzakawanda. Veduve, vanokomborerwawo avo vanotenda zvisati zvavepo. Abrahamu akatenda kuti achazova baba vemarudzi akawanda. Ndichitarisana nhasi uno, marudzi ese anenge achiti baba wedu ndiAbrahamu, angave muJudha, angave muKristu, angave muMuslim, anenge achiti baba ndiAbrahamu. Kumusha ndikoko kuJerusarema, ndiyo capital yedu tese yechitendero. Tichifamba nendima yedu, Sera anozobereka Isaac. Sera akatofanana nevamwe vazhinji vedu, zvikuru ini, akatomboseka kuti shuwa, nekudoubta shoko raMwari. Kuti nezera randairori ndigonzi ndobereka mwana. Asi mwana akaberekwa akazonzi Isaac, zvinoreva kuti uyo anoseka kana kuti uyo anorejoisa, pamwe ainzi museki kana kuti mufari, dai changa chiri chiShona. Tozoonazve kuti pakufa kwake Abrahamu anopatsanura futi Isaac kubva kune mamwe, kubva kuna Ishmaeri, kubva kune vamwe vana vake, ogara omuti anogara pake ega. Toenda mberi tichidzokera kumashure zvishoma, tarisa vana vaIsaac. Tinoda kurumbidza Mwari anoona zviri mberi. Rebheka abata pamuviri, anofara, ndofunga kwakafariwa, asi kwazonzwa kushushikana kuti kuzvii zviri kuitika mandiri. Munhumbu mune hondo, mune disorder chaiyo, vana vari kusundana, zvambomira sei? Akati, "Mwari, zvauya seiko izvi?" Akaziva kunobvunza, asi Mwari anoona zviri mberi akambva ataura akati, "Ndudzi mbiri dziri muchizvariro chako, ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva muura hwako. Zvino rudzi ruchasimba pane rumwe, rumwe rudzi ruchasimba pane rumwe rudzi, uye mukuru achashumira mudiki." Hondo yanga ichiitika mudumbu iyi. Kana vanozozvarwa, hondo inoenderera mberi mudelivery room. Isu akabuda anga ari mutsvuku, aine mvere, kana kuti pachirungu hanzi red hairy man. Ndo panobva izwi rezita rekuti Izwi, akambva kuinzwa ipapo. Jacob anoteera. Shoko raMwari raratidza kuti Jacob mudiki ndiye achava mukuru. Saka vairwira territory vari mudumbu umu, asi Isu atanga kubuda, Jacob anobva akachikira kubata chitsindi chemukoma wake, kuratidza kuti ini ndindaifanira kutanga kubuda. Wabuda hako, asi ndichakubata chete. Ndoda kutenda Mwari anoziva zvese, Mwari asingachinji, Mwari wanezuro, wanhasi newamangwana. Shoko rake rinongoramba rakasimba. Tikadzokera kuna Jeremiah, zvinozadzikiswa kunzi, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I saw you. I appointed you as a prophet to the nations." Kumapisarema 139 verse 13 nobva zvanzi, "Makandisika," ndokuita kutranslate, "mukandibatanidza ndichiri mudumbu ramai vangu." Mwari anotiisa munzvimbo dzedu, tigozvarwa muurongwa hwake kuti tizadzise zvaakatirongera. Totaura chienda mberi munyaya Iso naJacob vachinatsa kupinda muurongwa hwaMwari. Varwisana vari munhumbu, vorwisana mudelivery room. Haa, ndobva ndabvunzwa mubvunzo nekuti amai vakaniswa vazinyamwari, chii chiri kuitika mudumbu mangu? Isu nhasi tinotikazvibvunzo here kuti chii chatakatakura munyama yedu, chii chatakatakura mumweya yedu, chii chiri kurwisana matiri, zvii zviri kurwisana kudominance mucharacter dzedu? Pane here promise kana destiny yedu yatinofanira kunge tinayo asi tisati tanayo? Tiri kuikachikira here zvakaita Jacob kubata chitsitsinho, kuti ndiri kubata nokuti ndinoda kuti ndizokukunda mangwana? Pane here zvinodiwa nenyama yedu zvatinofanira kubata kana kucontrola kuti tishandire Mwari, kuti tikwanise kuramba tichiteera Muponesi wedu Jesu, tichiita zvinodiwa neshoko raMwari? Vana ava vakura, Iso akave muvhimi, aiuya nemhuka, and nekudaro akambva ave pamwe pababa vake, nokuti vaifanira kudya nyama yaiuyiwa nayo. Jacob aive mukoma. Mwanakomana aida kugara padyo namai ari kumatende ikoko achibika bika zvake. Tisazosvore mabasa edu tichibika kudaro, vamwe tosenza mukicheni, zvingadaro, asi rimwe zuva plate yechikafu chako inogona kupa everything. Dai Mwari azotiitira nyasha zve sete favor pavana, nokuti tinotoona kuti apa baba vakasarudza mumwe mwana wavanoda, akazi anga asarudzwa naMwari, maiwo vakasarudza mwana wavaida. Tikazoenda mberi patisina kuverenga, ndingatombonetseka neunhu, ini ndinombonetseka neunhu hwaRabheka, asi iri shoko raMwari, nekuti tichienda kumberi ikoko zvazosvika panguva yekuti vana vakomborerwa. Iso ndiye aifanira kukomborerwa semwana mukuru, sedangwe, asi mai vakatoti, "Jakobho, hatiite so, tiise ganda remhuka pauri, ugoita ukushe, baba vagofunga kuti ndiwe Iso." Ndataura nezvefavor nefavoritism. Let us vatarisa vana vedu tese murudo, vese murudo, tivaenzanise, mumwe nemumwe akasiyana, tivadei vese zvakafanana. Asi iri shoko raMwari, zvinofanira kuenda muurongwa hwakanga hwakarongwa kare. Izvi tosvika pandiro yechikafu neudangwe, zvinhu zviviri zvakasiyana chaizvo. Kuti titi pangaite trade pakadaro hachitomborevi chinhu. Ndiro yechikafu muedzo, temptation; udangwe, promise, destiny, umwari hwedu matiri isusu vanhu. Let us wedza nguva dzese, let us wedzawo paupenyu hwedu kuti tisaedze vamwe vanhu vanenge vakaremerwa, vanenge vari panguva yakaoma, tovasvitsa pakuita zvinhu zvisingakodzeri. Isu anobva aine nzara kwaanga achishanda, anga achienda kunze, akati, "Ndipo chikafu chawabika." Munin'ina akati, "Tanga wandipa udangwe hwako." Ndafara kuwana translation yechikafu chakabikwa, because zvinonzi pottage, but zvanzi rupisa. Ndabva ndanzwa kuti ndizvo tinofanira yange iri red lentil soup. Tinoona kuti pachikamu ichi nyama yakakunda. Isu akambva ati, "A, ndipa hako chikafu, ndinogomira udangwe, unondibatsireiko ndichifa nenzara iye zvino?" Hanzi chikafu ichi changa chakatsvukirira saiye. Isu akadya chikafu chiya, akabva azonzi Edom, zvoreva kuti kutsvuka. Mhuri yake, dzinza rake rinonzi maEdomite, hanzi ndo vanogara kuJordan, vari vazukuru vaAbrahamu. Ndakafungisisa nenyaya yekuti kutsvuka zvikuru tazosvika pakuti kutsvuka kwechikafu ichi, tibva ndaona kuti chaive chikafu chiri appetizing, kupisa tinobuda, ingave red lentil soup yacho tinoida. Saka nhasi ndakupedzisa hangu, ndiri kungovhunza, ndichizvibvunza wenyu kuti chii chakatsvukirira serupisa urwu chaita kuti tirase zvikomborero zvedu, chaita kuti tikundwe nemiedzo, ticompromise behavior yedu? Kungave kuti ndiri kuda basa, semasituation atinoziva, kana promotion ekumusha, ekuti vanhu vanenge vari desperate, zvii zvinoitwa kuti munhu awane basa? Chii chakatsvukirira nekununira chanetsa mwoyo yedu vasikana? Chii chakatsvukirira chanetsa vana vedu nhasi uno? Nemisi yese tinochemera vana vedu vatorwa mwoyo nepfungwa nezvakatsvukirira, ingave doro, angave madrugs, vagoita rude, vagoda kuita zveukasha, violence. Unzwa kuchichema kuAmerica negun violence nekusangoteerera. Ngatirambe tichinamata, titore mapfumo edu musi nemusi, tichikumbira kuna Mwari kuti atinzwe, tikunde zvakatsvukirira muupenyu hwedu. Ndapedza hangu, ndinokumbirawo kuti ndiimbirwe hymn 130, ndobva ndazopa nguva kuvaridzi venguva, topinda hedu mune imwe part yekunamata. Mazvita henyu. Amen, amen. Mazvita henyu. Tisati tai, kana pane anokwanisa kutiimbirawo, ngaatiimbirawo hymn 130, tobva tazotenda shoko. Mazvita. Pamusoro isangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Ndichaimbawo hymn 130. Mukristo, usanete, inzwa ngirozi yako, uri mukati memhandu, nama taurinde. Hondo dzese dzedima dzisingamboonekwi dzinoda kukubata, nama taurinde, nama taurinde, nama taurinde, nama taurinde, nama taurinde. Tora mapfumo ako, abate misi yese. Satan anorindira, nama taurinde. Inzwa vakakurira vari kukuringisa, ivo wese wachiti nama taurinde, nama taurinde, iwe nama taurinde, nama taurinde, nama taurinde. Inzwa zvikuru, Tenzi uno mudisisisa, chenge taizwi rake, nama taurinde. Rinda panguva dzese, ndicho chiro chikuru, kumbira rubatsiro, nama taurinde, nama taurinde, iwe nama taurinde, nama taurinde, iwe nama taurinde. Amen, amen. Amen, amen. Maita henyu maichinake nekuimba kwakanaka. Vadikani, uyai titende shoko ranga riri pamberi pedu. Mama, ndoda kukutendai zvikuru neshoko ramauya naro. Ngatibvisei pamamute, tipururudze nekutenda shoko. Mazvita. Maita mai Mugudzi. Tinotenda, tinotenda. Mazvita, mazvita. Maita henyu mai Mugodzi, tinotenda nedzidziso, kunge nyowani chairo chairo bhesiro. Mazvita, handiyakudzokezve. Mazvita. Amen, amen. Ndoda kukutendai zvikuru. Pakati pedu kana pane mumwe chete kana vairi vanokwanisa kutenda shoko, nokuti mama vanga vakumbira kuti izvoni kana vapedza tipinde pacorporate prayer tiri kufamba.